Naisike mwanangu. Mama. Uri kusuka maplesi nhasi zvakare ko maigura kwarwara. Kana kungowabatsira kako wakazoita vegere ne mama. Kubva sondorese. Kungotoka semunhu anenge adyawo kungotivabatsirika. Pane chakaipa here kubatsirana mama? Hapana chakaipa asi sondorese here mwanangu. Mama kungobatsirana ka. Ko tingazovasirira vege. Mnina nasiku. Umaigurunda tanga ngwe. Iwe. Ngwenda kudedzera nchiti uye aina apa nanhaso ngwati ngosuka chete. Aiwa kwaina ndi kwaina maiguru asi atima nditi. Aya kasike ndira kubuda. Koma machapta masiya munde chani. Ndichenyimesa simusira otoboka mwanangu. Samofungwa zira rangu ringatadza kuti tobanda usirwa chapo. Aiwa ndina kudaro mwanangu saka muzama kuti chiwa right. Sorry akumwanangu. Ndine urombo sorry akumwanangu. Magarisa amuchaziye zvokunyasotaura kana mapa napa manje. Saka mimi ngura chikafu chese chamakaya nacho mimi. Mudadzokera nacho here kana mudasiya chapera. Zvimwe mungaradza kuti muna munhu mukuru ini. Munashanya kwa 3 days kudaro. Maswera ndaswera hangu chiranduka namaswera taswera pamboswera sei pamba? Aiwa pamba paswera kwaswera sei kuma? Kurera chiseko mi. Aiwa mini ndipeni. Ngatimbopinda patimbona nyama. Maitobo mwanangu. Mama. Kumbodzoka Kwakanaka. Aiwa kwakanaka. Nditauriro kana mainini. Ndambotaura namaini. Ambazha ndatadza kutaura nawo zvisina. Hanzi kudi. Ndaichitaura na arikusuka ndiro ega. Saka kumberekero mama zviti. Aiwa zviti imi. Azviti zvamukutaura. Zviti. Kwenda ndoseka ngoti. Saka. Ya, mama. Ya, chakadzisa ndamu. Mukaenda rini musheni? Nhai mwanangu autodzinga pamusha pako. Aiwa mama, tinokaisa zvinhu panapa ndinokuona. Nguva yareba. Panapa zvinoti tigarire runyararo zvakunetsa izvo mama izvo. Zvakunetsa. Iyo. Sangoti ndewe. Aiwa but amudzinge kamuzi. This is domestic issues nyarara. Aiwa. Ukuzvinzwa. Hazvina basa nenyarara. Ndikandataura zvandataura panapa. No.